Majara Jairus wamunoziva kuti aiwa is one of the guys akakonfirm akataura pachake akati I'm one of the guys who are going to protest, and each and every day we are seeing him pamapost ake ari kumobilize vanhu for the 31st protest, and now he is now confident and ari kuya achiprova vanhu vaitaura vachiti aiwa Geza achatotiza hapana kana zvachamboita pamusoro vaona kuti aiwa now mabombings atanga kuitika, now bombshell Geza atanga zvinhu zvake. Enda kuti wasubscribe like out on the bell icon. Tina paenda Majara Jairus anobuda muzara sanyora chiti hapana chinoita musi wa 31. Well, my takeaway from today's meeting is that Monday, the 31st, is only the beginning of a long season of Armageddon. You will come here and say, hey, takakudzai, but what you don't know is that from Monday going forward, things will never be the same again. Nomashkwatogwa na Majara Jairus anoendera mberi again achiti, please, when you get into the streets, we do not want small groups as they are easily contained by Mnangagwa militia, but we want multitudes. The bigger the group, the difficult it will be to contain. These protests are above the board. Zvine vakuru mukati saka fiye ambanyora mashoko omwe tisingaitira kuti pana paonyora achiti aiwa M31 ndomasvika unoyachitoko pana Majara Jairus achiti aiwa panguva inoyi kubva musi wa 31 muchaona kusiyana kwemupaka uchinge wachinja. Panouya panapa achiudza vanhu achiti the season has changed, now they have geared up. Change yakuitika munyika yeZimbabwe. Masvika unoyachitoko na Majara Jairus ari uya panapa achimobilize vanhu achiudza achiti aiwa kana muchinge matanga magroups enyu aiwa don't make them very small, ngave very large kuti asava easily contained. Tiri kutaura with regard nemashoko anoyachitoko panapa naMajara Jairus. Atirikuona kuti panguva inoyi achitaura achiti zvine vakuru mukati tinoona kuti aiwa saka this issue chinhu chakatoplaniwa kubva kudhara chikatogarirwa pasi, and now achitaura kuti tine vakuru mukati, which means kune vamwe vane mahigh post vagara pamahigh and respected positions vatiri kuona kuti aiwa vanenge varimo with this plan here, the M31 protest, zvokuti vanhu vanogona vachiona as if aiwa vari vese the ruling party ZANU-PF vachipusha for the ED 2030 push, but panapa tinoona kuti kune vamwe vanhu variko kumusoro ikoko, but they are also organizing nekuplana this 31st March protest. Tozive mafungiro emoti kudi pamusoro pechitiko chiona vanhu vachinjamuka. Enda kumasection medu, subscribe or like, chat on the bell icon.